Right, machampions maswera sei? Haisi update yemusangano, haisi update yepolitics, haisi update yei. Kana paine vane hama dzadzibva kuSouth Africa dzichienda kuZimbabwe dziri kombi iyoyo yarohwa negondo muLois mugomo ikauraya vanhu 19. Kana paine vaine hama dzavo dzavanoziva kuti dzasumuka kubva kuSouth Africa dzichiuya kuZimbabwe, chekai pafa vanhu 19 paLois pagoma, 19. Saka kana uine hama yako unoziva bhururu anga achibva kuJoni, please just find out kwaakabva kuti akakwira mota yakaita sei. Thank you.